Masquera say, guys. Masquera say, how are you? Tadzoka, toti pachipamwe, tadzoka, guys. Toti pachipamwe, andichika pachipamwe. Esh, ndapinda busy kutsvagana namai ava. Pinda busy chai kutsvagana namai ava. Todiko. Right, guys. Share live, guys. Share zvakare live. Share move madedza masocialites. Aya ngari pano because masocialites aya tatatoronga mangwana wangu achimukira wachinda makuseni. Saka ngavachuya vatore consent. Ngavachuya consent. Kuna mai vemwana. Nditika ngavachuya vatore consent kuna mai mwana vadedzei guys. Vadedzei guys. Vadedzei. Right, call them. Call them. Tadzoka, guys. Tadzoka, guys. Tadzoka. We are here again. Dedzai Olinda, dedzai Jackie, dedzai Madam Bossy. Yeah, dedzai Joy. Yeah. Vadedzei vasvinzwire, vadedzei guys, vadedzei. Mai mwana tave nawo, vadedzei munzwe zvisere. Share life, guys. Share the life. Yowe. Alright, chimongwenya. It's okay. Okay. Dedzei. And I really feel disturbed. Sure, haungatadzi kuita disturbed. Unotove disturbed zvikutodaro. Right. Pachipamwe guys. Ndakudzai kuti kana ndavawana ndodzoka handiti tadzoka because tatatoronga kuti mangwana Madam Boss netimu rake naJoy naJackie vomuka makuseni vakananga kupi because tatawana mbuya vevana, mbuya vemukomana akashaka vaLivi. Tatavawana kwaMutarisa. Tatati Madam Boss vomukira makuseni vachinanga kunhingirikiri kwaMutare ikoko munonzwa zvizere plus nekuita matsamba ekuti vasvike tonoti zviri kufamba sei. Mai vemwana vape chirega itizwe zvizere kubva kuna mai vemwana kuti zvakafamba sei. Funi amaya vainonetsa ni WhatsApp network majora ndivafonere direct odedza ndimadhira noita airtime direct so tivafonere though. Thank you, Dr. Melantine. Thank you, Prophet. Thank you. Hello, Masquera say. Masquera kana Masquera. Aiwa tapachironga kwasai zvenyu vateereri. Hello. Ndati tapachirongwa iko zvino kwasai zvenyu vateereri. Okay, magadi yenyu muri eZimbabwe. Right, muri eZimbabwe iripo yakateerera vanga vachitonetseka tatanetsekana tise kuti mazvafamba sei muri paiphone yasongodzima ichapindi tatambura kusvika tazotsvaka kutsvakana nehama dzenyu chaiko kuti tione kuziva kuti muri safe here because tasingazazivi. Right, tave pano palive mailivi toda kuti muri yeZimbabwe inzwe zvizere kubva kuna mai vemwana kuti chii chakaitika kusvika pazuva ranhasi kubva musi wamafonera uchinzi mwana chii chakaitika mutsanangure zvizere tinyatsonzwisisa. Alright, inini ndinoshandira kuno kuSouth Africa. Saka vana vangu ndinenge na Livingston mwana private bese vanhu waidzidza paSt Matthias Tonzo. Saka musi wa 5
nevamwe vanhu mutakishop yechikoro. Vakapinda mutakishop vakatora mazipnex, vakatora tumamandire twetuya, vakatora mabiscuits. Saka zvadaro izvozvo wapinda mutakishop, then headmaster pawakaona kuti mutakishop mapindwa, wakanodedza mapurisa ekwamutasi police station. Wadedza mapurisa paya, then wobva wauya wakatresa kuti ndiani akapinda mutakishop. Wakatarisa matsiko, paya waona matsiko aya akananga kumadhoms ekumaform 4. Ndopa wakateera paya uboona shiko akananga kumadhoms emaform 4. Saka vana pakasvika mapurisa vana hanzi vanga vari kuchechi. Saka wakabva wangonotambidzira boys dzese dzekudhomu irori rakaona kwakapinda matsiko. Watongoti uye kunoko wakomana. Pawakatora vana paya ndipo wakabva wangowanangisa kudhomu kwawo. Ndipo wakasvika wakabvunza kanzi tokumbira kuona bhutsu dzenimeri. Saka vana ndipo wakabudisa bhutsu. Uyu Livingston hanzi akabudisa bhutsu yake kuti angoonesa matsiko aya akananga kumaform 4 dhomu dzaya akafanana nebhutsu yaLivingston. Ndipo wakatora mwana paya. Mutora mwana hanzi wakamisa paassembly. Panga paine vana vese vechikoro. Hello? Takateera taurisai yutukuzwa. Pamberi pavana vese vechikoro Livingston akatanga kurohwa. Livingston hanzi akarohwa mwiri wese. Vana vese vechikoro vakatarisa, including mwana wangu Praise. Aidzidzwa pachikoro ipapo. Livingston akarohwa mwiri wese, achirohwa pasi petsoka, hanzi achiradzikwa paassembly, achirohwa achinzi taura munhu wakapinda naye mutakishop. Saka zvadaro izvozvo hanzi akabva atorwa obva apinzwa mustaff room paya waingonzwa munhu achirohwa, waingonzwa masounds emunhu ari kurohwa. Mwana achirohwa paya hanzi ndipo akabva atorwa paendeswa kwaDC. Ipapo zvese izvo zvandisati ndaudzwa musi wa5 December. Saka waenda nemwana kwaDC, vakaswera nemwana. Saka headmaster wakazondibata masikati, ndipo wakazoti maisunwa taisa Livingston sunwa ari kumapurisa kwaDC. Akapinda mutakishop nezuro manheru. Saka tamisa mapurisa. Ndope ndakapindura headmaster ndikati headmaster ndokumbirawo mwana wangu adzoke kuchikoro because Livingston anga achinyora maexams eO level. Ndikati ndokumbirawo headmaster mwana wangu adzoke kuchikoro anyore. Zvese mhosva yakapara ndainzwa, ndinouya ndichiri pazvangu. Headmaster akati alright ndichaenda unomutora kuma5 dzemanheru emusi wa5 uyoyoyo. Ndikati zvakanaka headmaster, kana mwana amamutora ndokumbirawo muzondibhipe kuitira kuti ndizive kuti mwana apachikoro ndikufoneri nditaure nemwana. Nditaure naye ndinzwe ndimuudze kuti zvaaita ngazvinzwa ndiri kuuya. Because ipapo ndanda kutogadzirwa kudzokera kuZimbabwe kuenda kuZimbabwe kuholiday. Saka paya headmaster vanotiwo akaenda kunotora mwana kuchikoro musi wa5 manheru. Waenda unomutora hanzi ndakasvika naLivingston manheru kuma5 ndikagara naye kustaff room vachiti vanga vaina Livingston iye headmaster nemisinyana ndivo vanhu vandakanzwa. Vachiti vakakanzela mwana vari ikoko kusvika kuma9 dzemanheru vainaye mwana kustaff room. Then asi ndakazotora Livingston ndikamisa kudhomu kwake kwaanorara kuma9 dzemanheru. Saka hanzi ndamuisa kudhomu paya Livingston vamwe ndakavabvunza ndikati Livingston akasvika here kudhomu? Wakati Livingston akasvika kudhomu asi aisataura neni. Asi headmaster hawana kundibhaza, hawana kundibhipa sekukumbira kwandandaita kuti ndaikumbira kuti ndizotaure neni. Saka mwana vamwe vanoti mwana akasvika asi Livingston aisataura nemunhu. Then musi wa6 Makuseni yanga yamanje 6 Makuseni ndobva ndabatira headmaster paWhatsApp. Ndobva ndoisira mameseji headmaster mwana akazodzoka here. Headmaster wakati hongu mwana akadzoka. Ndakatora mwana ndikamuisa kudhomu kwake kuma9 dzemanheru. Ane exam nhasi masikati na2 yeEnglish. Ndikati zvakanaka here. Saka kutaura kwetaitoita naheadmaster hapana izivo kuti Livingston hapasitorina pachikoro apa. Saka kuma11 ndakabva ndatobuda kuma8 kuenda kubasa. Ndabuda ndiri kubasa paya kuma11 dzemasikani dzemakuseni iyayo emusi wemanje. Ndope ndakafonerwa nemwana wangu musikana. Obva anditi mama ndokumbira mutifonere bheki. Anga atokumbira foni kune mumwe mwana wechikoro pachikoro ipapo. Bati ndokumbirawo mama mutifonere bheki emergency. Ndobva ndatsvaga FM ndafonera bheki. Akati mama Livingston asikwanisi. Ndikati wanzwa nani? Akati ndo zvitoripo pachikoro panapa mama. Ndobva ndafonera headmaster. Headmaster waisadaira foni.
ndakaita ndofunga 10 minutes calls ndofunga ndiri ndobva ndazotraya foni yaboarding master misikasiandima boarding master ndobva ndawafonera wakati hongu Livingston asi kuwanika inida handisiri pajuti nezuro asi ndasvika makusenana iriyo nyaya iriko saka Livingston haasi kuwanika ndikati alright why iwe chikoro wasina kundizivisa headmaster haana kundizivisa akati handisi kuzivawo ndobva ndadzoka futi kufonera headmaster still wanga wasiri kubata foni headmaster wakazobata foni yangu kumasikati kuma2 no wakazobata foni yangu before 2 but anga atwa masikati saka pawakadaira headmaster wakanditi 2 dzacho dzambochaya ndikati 2 ndo dzadii kanzi 2 dzaine exam tiri kuita soro kuti anobva kuexam ndobva ndati alright tomirira 2 idzodzo dzakachaya asati adzoka then ndobva ndawafonera azodzoka here mwana kanzi asati adzoka ndopo wakatanga kundikumbira nhamba dzemarelatives amwe ari mudhuze kuti tokumbira kubvunza dzimwe hama dzenyu dziri mudhuze kuti dziri kupi ndobva ndamuudza ndikati ndatofona ikoko kuhama hakuna mwana wakati ndipei ndobva ndawaudza dzimwe hama dzanga dziri mudhuze saka wanga wamusi wa6 uyoyo musi wa7 ndobvunza kuti mwana azowanikwa here hakuna 7 8 9 musi wa10 ndobva ndakazogadzirira ini kubva kuSouth Africa kuno kuenda kuZimbabwe ndikasvika musi wa11 then musi wa12 Sunday 12 December ndobva ndakasvika kuchikoro kuSt ndobva ndaona headmaster ndanga ndadimikina wangu ndiye ndakaenda naiti yakandikugeza ndobva tasvika headmaster wakatirondedzera zvakaitika then ndobva ndawatiratidza pakapinda mwana zvechokwadi takazviona tese kuti mwana paakapinda pacho hapaigona kuti apinde ari wani paitoda rubatsiro rwomunhu kuti akwanise kudi kupinda pawakapinda kupinda kuti wakwanise kupinda mutakishop naiwe headmaster wakatotaura kuti aiwa mwana haana kupinda ega mwana ane munhu akamudetseredza kuti wapinde mutakishop saka ndo zvataiedza kubvunzisa kuti wakapinda nani mwana akarambisisa kutaura kusvikira mwana azoenda kumapurisa ndobva ndawabvunza ndikati asi mwana wangu zvaakarohwa because I know kuti mapurisa anorohwa zvaakarohwa zvaakadzokwa kumapurisa mwana anga achiri normal here headmaster wakarambisisa wakati mwana haana kurohwa tobva tangosiya zvakadaro masikati acho headmaster wakabuda nesu wakatiendesawo kumwe vamwe vana vakatosiya chikoro pachikoro ipapapo vari area yacho isodziyeyo vachiti tinotarisira kuti maybe pamwe ndokwaaya tikaenda ikoko hatina kuwana mwana ende vaitoshamisa kuti wai muri kutsvaga Livingston kuno hatitombomuzivi saka second day taingobuda headmaster nematichers vamwe vaingodinominata kuti tiende nawo asi vamwe vaingoselekta kuti vamwe havafaniri kuzivikanwa nyaya iyi havafaniri kunga vari munyaya iyi plus taenda manero taingoenda pasitiwo hatina kuwana mwana kusvikira third day ndazoona kuti no zvikoro zvaakutovharwa ndipori papachikoro ipapo hatina kana any lead yatiri kuwana pakutsvaga mwana ndope ndakadzokera kupolice station kwaDC kwamutasa ndikawapira nyaya yangu then iwe kwamutasa wakati iwo havakwanisi kuti vandivhurire report because ndandaenda kunisa report yemissing person wakati hatikwanisi kuti tidaro because mwana ane mhosva yakapita saka tikamupublisha as a missing person mwana anogona kubva atotiza zvachose zvokuti hatichamuwani saka inimi ngatichidzokere kuchikoro tibate vamwe vana vavakapinda navo tifeye vamwe vana vavakapinda navo ndope takadzokera kuchikoro naconstable nadezvinhu tadzokera kuchikoro paya pakatorwa musikana anonzi Kristo Usada. Kristo uyu akabvunziswa ndiye akazobudisa rimwe zita romwe mwana ndiye mwana iyeye anonzi Panashe Mangezi mwana iyeye ndiye akazotipa list yevanhu vakapinda mutakishop akataura akati mama kutakishop kwakapindwa 2 rounds kwakauya boys vakabva kumaform 6 dom rikati guys handi tinopinda mutakishop saka munhu akapinda naLivingston hangu ndiye handisiri kuziva but pakapindwa 2 rounds kupinda mutakishop saka mapurisa ndipo akabva ati muri kuona kuti mwana wenyu ariko saka isusu takuda kubata ava vana vakapindawo mutakishop chirege tivamirire mangwana kuti vapedze kunyora because mangwana inge iri closing day chirege tivamirire mangwana kuti vana vapedze kunyora pavanopedza kunyora totora vana ava toenda navo kukempi tonovabvunzisa maybe vana vandivo vachadzidza kuna Livingston
kwakavharwa zvikoro vana vakabva vangoenda kudzimba kwavo hazvina kuitwa sekudaro kusvikirawo ini ndadzoka futi paDC kuti no vana ava vabva vangodzoka hamuna kuzotora vana kuti muwaunze kukempu muwabvunzise muwafeye kuti pamwe ndiwane vane mwana wavo. Mapurisa vakangoti no madza imi muchidzokerai kumba tinotarisira kuti vana zvavavhara zvavadzokera kudzimba kwavo vana pamwe vachadi pamwe vana vana zvavadzokera kumba kwavo Livingston achauyawo kumba. Saka tinenge tichingobatana ndokuzobva kwandakaita pachikoro musi wa17 December ndichidzokera kumba kwandinogara kudangavhura paMutare. Ndadzokera kumba paya ndakagara 1 week mwana hakuna kana endipo ikubva kana kuna headmaster kubvunza kuti mwana azosvika here. Ndopendakatanga kubaira headmaster pambona ndikabata principal wepachikoro ipapo ndichivabvunza but waisapindura mameseji angu paWhatsApp. Tobva ndadzokera futi kumurawa police station ndichinopira nyaya yangu ndakatosvika nyaya yacho wako kumurawa. Then pendakadzoka ndikavapira nyaya yangu waidzokera futi wachinofonera futi wana constable magistrate wepaDC naheadmaster vaingotenderedza nyaya yangu handina kuwana batsiro kusvikira ndakazoenda kuHarare kuPGHQ ndikanopira nyaya yangu ikokoko. Then vakanditi ndinyore report ndikanyora report vakandipa case number then vobva ndidzokere paMutare then ndinozofona after 2 weeks kuti yangu inenge yaitanga. Saka paya ndakadzokera paMutare ndakafona after 2 weeks paya kuPGHQ ndafona kuPGHQ vakandiudza vakati nyaya yenyu yakumurawa police station saka imi muchidzokerai kumurawa munoona popo. Ndakasvika kumurawa handina kukwanisa kuona popo vakandirambidza kuona popo ndikaona chief flag ndiye akandibatsira nyaya yangu yakangotsikwa futi. Vakafonera futi vamandezvisa vakati no mwana aripo tiri kutarisira kuti mwana uyu akatya kupara mhosva kwaakaita saka imi madha tichabatsirana kutsvaga nyaya mwana wenyu tichaisawo nyaya pamanyuzipepa toisawo nyaya neparedio tobatsirana kuti mwana apanga angadi angawanika. Ndobva ndadzokera kumba futi hazvina kuitwa sekudaro. Friday yacho ndakatarisa mupepa reManita Post nyaya mwana wangu haina kuiswa kusvika ndazoenda kuMinistry of Education. Ndaenda kuMinistry of Education kupincho kuprovince ndakaenda Mutare province ndikapira nyaya yangu vakanditi ndiende kudistrict ndakaenda ndikaona DSI vakanditi ndinyore report vakanditi ndikatsanangura nyaya yangu mamiriro yakaita then vobva vanditi ndinyore report ndikavapa zvese nevana vaitestifya kurohwa kwakaitwa Livingston zvese ndikasiya vakatora iti amaita zvinzwa isi takuenda kuchikoro tinotora mainvestigations tichakuudzai feedback kuti tinenge tawana chii. Vakazouya kueducation muna Mashi vakauya kuinvestigata mwana wangu vakati Pride ndiye the last person kuinvestigate so pese apo vanga vachitendera vachitora mainvestigation so Pride ndiye anga ari kupedzisira kuinvestigate. So Pride akataura akatsanangura marohero akaitwa Livingston kutorwa kwese kwavakaitwa nekusazooneka kwaakaita. Then handina kuwana futi feedback kubva kuMinistry of Education. Izvozvi ndauya kunoku kubasa kuti ndichitsvagire kuti uyu mwana ari kuchikoro ari kunyora futi DCA ndimutsvagire school fees neexam fees. Ndakavabvunza kuMinistry of Education ndakatumira mameseji ndichivabvunza kuti nyaya yangu yakapi ndikumbirawo kafeedback pamainvestigations amakatora havasi kundidaira. Ndifunga 3 days ndichivatumira mameseji ndichibvunza nyaya yangu havana kundidaira. Then wekumapurisa ekuinyanga kwakatumirwa nyaya yangu kubva kuPGHQ kwakazoiswa kuHQ headquarters ekwaDC. Vakatuma inspector Masiya ndiwo wakauya kuzoinvestigata mwana akatsanangura semaonero akaita Livingston achishungurudzwa achirohwa nemapurisa. Kubva ipapo handina kuwana futi feedback kubva kumapurisa kusvikira izvozvi ndazokumbirawo muzi yeZimbabwe kuti mundibatsirewo because nyaya yangu ndashaya rubatsiro kwese. Mwana wangu 6 months izvozvi zvandisati ndamuwana. Headmaster akamboona ndiwo
wangu anga ari mumaoko aheadmaster Sambona anga ari boda pachikoro cheSt Peter's. Ndangosiyiwa zvakadaro kungoti chizvionirai ivo vatiri kuda munyaya iyi. Mwana akashaikira mumaoko avo. Inini ndinoshandira kuno kuSouth Africa vakashaika ndi. Right. Saka mhuri yeZimbabwe ndibatsiriwo ndatambura. Ndai mama ndoda kubvunza. Mwana pachikoro paka inandi pazivi munopasiva. Pachikoro uchi security pachikoro yakamira sei? Security magadzi aripo. Pane magadhi. Anotochinjana aripo magadzi. Saka hapana mwana anogona kubuda nekupinda anditi gadhi asina kuona. Hapana mwana anogona kubuda nekupinda because gadhi anenge atoripo pageti. Right. Saka kana vachiti vakaona mwana kudhomu asingadi kutaura nevanhu vakainda kwavakainda pamakazofona mwana akanzi achaonekwi mwana akabuda nepi? Ndozviri kundinetsa ndakavabvunza headmaster kuti mwana akabuda nepi wakati anogona kana kubuda nepaseni. Ndozvavakandipindura. Pane chinhu chemwana chakashayikwa here mudhomu? Chinhu chemwana chakashayikwa inini chandisina kuwana izibhezi. Foni ndakaipiwa. Mari yanga akachengetesa kwaboarding master ndakapiwa 20 US. Food zvanga zviri kuzvese. Saka gumbeze chete ndora musina kuona. Ndakuona ndisiyaso maybe akatorwawo nevamwe vana. Gumbeze. Gumbeze ndo chinhu chandakashayikwa. Okay, so it's getting complicated, guys. When I pass zvemwana wese, zvemwana mudhomu, murushayikwa gumbeze chete. Zvimwe zvese zviripo, foni iripo, because vana vemazuva ano habude asina cellphone. Haafambe chero munhu mukuru, haufambe usina cellphone. Gumbeze now ndakutosuspecta. Why gumbeze? Yeah, gumbeze rake handina kuriona. Ende vari kuti mwana akabuda nepa anogona kuva akabuda nepafeni. Ndoda kubvunza naye mai. Pachikoro apa muchisa vanhu, mwana musikana achiri kwera? Mwana musikana ndakamutransfer. Alright. Ndopata achida kutangira papapa. Right. Muchisa vana pachikoro apa. Pakutanga apa. Zvinoita here pamutemo kuchikoro kwavo kuti mwana anotorwa oendeswa kumapurisa kunorohwa. Mai vemwana vasingazvizivi. Kana paita misikanzwa yevana. Misikanzwa yevana yakaitwa apa. It's not kuti mwana uyu criminal. Misikanzwa inoitwa nevana takaiitawo misikanzwa iyo tichikura tiri kumaboarding school uko. Anditi misikanzwa yevana unorova mwana wemunhu here kana kuisa mwana muri mapurisa mubereki asipo asina kuudzwa. Izvo hazviiti because chandoziva mubereki anotodaidzwa for hearing. Adaidzwa anofonerwa odaidzwa kuti uyai kuuya. Exactly. Kana kususpenda mwana kunzidzokera unotora vabereki vako uye navo. Kana usaspenda mwana utodzoka kana tonyora maexams achibva kumba ndozvandoziva. Saka munyaya apa mwana akadisapira mazepe nemabhisikitsi. Mazepe nemandiri. Nemakai. Ende zvinhu zvavo wakazvirikidza because zvinhu zvavo zviriko kustafu wakazviwana. Wakazviwana zvinhu zvavo grocery ravo iro wakapinda Saturday manheru then Sunday makuseni mapurisa akauya saka zvinhu zvakarikavhira vanazvo zvinhu. Wow. Right. Saka guys, here is the thing. Mai ava pana pasina kusvika. Mai ava vakaripota nyaya immediately pavakasvika kuZimbabwe. Vanoshanda muSouth Africa. Vakabva muSouth Africa vakaenda kuZimbabwe. Anti vachinosvika pachikoro pana principal. Vachi why maifamba usiku na principal naye mama maitsvaga mwana kupi usiku na principal? Yes, takabuda zinenge 3 to 4 days tichibuda usiku. Muchiindepi? Tichienda unosvaga nedzimba mevanhu. Makaenda kudzimba dzaani? Ndinetsa kuti why vari kunongedza kuti apa. Ende vanhu ivo vaingosvika vachishamisika kuti why mauya panapa kuzotsvaga mwana. Ndozvaindinetsa. Wow. Mangwana todzwa zvonzi pane pamwe patafunga. Mangwana ndodzwa zvonzi pane pamwe patafunga. Pachingoendwa usiku chete. Kuzosvikira ndazoona kuti no hazvisi kundibatsira izvi. Regai ndidzoke kumapurisa inini ndinozoripota. Right. Saka mai ava vakaripota ipapo pavakasvika kuZimbabwe vakaona kuti hapana chiri kubuda vakaenda kupolice station. Handi kupolice station mapurisa akapa mhinduro dzavakapa ndofunga maudza achitsanangura handiti vakaona kuti mapurisa haasi kubatsira vakaenda kunonzi kuPGHQ kwaRare. Vaenda kuPGHQ.
vakanonyoreswa futi statement handika vakaona kuti hapana chiri kuitika vakaenda kudepartment of education hapana pavasina kupinda semubereki kutsvaga mwana wavo nai mama toda kubvunza dza6 months mwana musiri kuziva kwaari muri kufila sei munonzwa sei imwe menye muri kurara sei muri kudya sei musingazivi pane mwana ndiri kurwadzirwa munhu wamwari ndiri kurwadzirwa chero simba chero kuenda kubasa kungoenda kuti wodii pane mwana amwe aripo achiri kuda kushandirwa but pfungwa dzinenge dzisiri pabasa mwiri wangu wapera kupera hey ndiri kutambura munhu wamwari chero kurara haurari ndizvozvo haurari chero kushanda uri kuona unga uri kushandira pasina posi unozvibvunza kuti ndiri kushandira chii mwana wacho handisi kumuyu ndizvozvo baba vevana vari kupi baba vevana vakashaya 2010 alright right guys this is a very sad story inyaya inorwadza iyi inyaya inorwadza ndambotaura masikati pazorovira papa ndandikati I don't want to be mubhutsu dzamai ava ndifunga kuti vari kurara sei vasingazivi kuti mwana wavo ari pai vachidya iye vachisamusuva vanenge vachiti mwana wangu adyei ari papi hanimaona zvinhu zvakaoma but zvisinei amai toda kumbotione kubata principal ava if possible but kana tisina kuirana principal zvichaitika ndozokufonirai bheki nichikudzai kwaiko zvinoda kuti mungopindawo mucomment section mune vamwe munzwewo tichitaura naprincipal ava zvakanaka. Alright guys, this is a very sad story. Yo, The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Number ya principal. I'm trying to call the headmaster. Menoti network ere kana kuti chi kana tivadzima phone yavo because nyaya netsa zivari sei. The number you have dialed is not available at the moment. Right. Please try again later. Right. Headmaster ninyaya kuti yasikura ichipisa I think. The number you have dialed is not Vadzima available phone. at the moment. Please try again later. Okay. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Right. Vaka haisi kutopinda vakatodzima phone because nyaya remember yasikura ichipisa muzuva ranhasi. Nyaya yapisa muzuva ranhasi. Saka baba I think vatodzima phone yavo knowing kuti ndichatotsvagwa va switch off phone yavo nokuti chikoro ichi now chave nereputation yakati kurei. Okay. This is what I'm going to do. Andika Jeki wabatana na madam boss ere. Wabatana ere na madam boss. Jeki because that chikuchaga. Okay, let me call it direct. Because guys, pari tricky ndepe kudai. Muri kunzwa zvitaurwa. Welcome to voicemail. Kumama daira iphone ka zvitaurwa nezvoti mwana uyu akabva akarohwa. Handi kumapurisa zvokurohwa zviya. Onza apinda mudhoma asingatauri nevanhu. Osvika ongorara. Handika hana taura nemunhu. Makuseni vanhu vobuda vomusiya. Vodzoka vowana pasina. Guys, apa mwana ari kunzi arohwa zvokurohwa zviya. Don't you think tanogona kuva akatoita mafindifuwa chaiwo chaiwo? Mafindifuwa chaiwo kuti vakakuvadza mwana.
vakaita mwana akafira mberi handizivi. Hello mama, right. Headmaster venyu vakadzima phone. I think nekuti nyaya iyi yanetsa paFacebook zuva ranhasi vazviziva kuti we are coming for him, so tamboita malive and maplatform akawanda ambotaura nezvenyaya ishi, so vadzima phone yavo. Tiri kukumbirawo with your consent, right. 5,300 people watching me. Muda kuti muite witness, be me witness to this story. Andika mama, tiri kukumbirawo consent yenyu yekuti delegation yedu mangwana ifambire nyaya idzi. Tongoda consent yekuti because this live will save it for tomorrow's reference. Kuti ndibatsirei ifambira nyaya dzemwana wangu. Tizvatongoda kwamuti tiende topedza. Saka ndoenda kupage ripi? Oh, mamusiri papage pangu. Alright, mamuri ku alright. Alright. Ndokupai link tapedza. Ndinokupai link tapedza. Iko zvino munobvumirana nesu here kuti tibatsire timu riri kuenda kuchikoro rikwanisa kusunga rinde kuchikoro mangwana? Ndinobvumirana nemi. Ndinobvumirana nemi because ndasvaga rubatsiro kwese ndashayiwa izvozvo vari kuti mapurisa asvika kuchikoro vari kunyepa kuti hanzi pane munhu ari kutaura nemwana wangu pachikoro. Right. Hanzi pane munhu ataura nemwana wenyu kuchikoro aripo munhu wacho hanzi munhu ataura nemwana wenyu ndiani? Handitozivi. Mapurisa ari kunzi asvika mirai. Mapurisa ari kunzi asvika kuchikoro rini? Nhasi. Hanzi masteji. The power of social media. The power after nyaya kanzi zizi tainesa nenyaya iyi nhasi kwakunzima after all this while mapurisa nhasi asimuka aenda kuchikoro. Guys, nhasi of all. Because inini andakudza kuti I got a message inini ndawandirwa message from ndataka kufonera nenumber yandasinganzwisisi. Ndikazowana message ku WhatsApp yanga ichida kuziva maererano nekesi yemwana. Ndikati kesi yemwana iri ku Facebook. Muchazonzwa nevamwe na 4 o'clock. Chikatuna yakatekera we want to help. Ndikati akuna help inopiwa. Andika and talking from shara nemunhu ndochazona kuti munhu otaura naika munhu vanhu vakura vano you know, so I brushed it off. So after all this while nhasi mapurisa kuzoenda maudzwa nani nguva imi? Izvozvo pane munhu ari kundifonera ambo ari kundibatsira ari kuti hanzi toda kunzwisisawo bosi kunzi nimi pane mwana ari kutaura nemwana wayo pachikoro ipapapo. Then mwana uyu ari kuti mwana ari kuSouth Africa. Right. Iye kuSouth Africa iyi ndofunga ndambotaura nemasikati ndichikubvunza ipaya. Ndichiti nhai munhu uyu munomuziva here ndikakutumira screenshot. Mukati ndiziva sinenge anenge amene kana hama kana anybody asi munhu yambondifonera achindikumbira mapictures emwana. Andi ashaka kubatsira ndikamupa. Ndikati honai zvaakunyora. Akunyora kuti mwana mune ku essay. Ndikakuti musachapindura. Andika because munotenge muteveswa musoro. Right, jiki olofeseda usiku unowu vakutanga kutsvaga kuti hanzi tanzwa kuti mwana right headmaster ngavachitiudza kuti pachikoro mwana uyu akutaura nani because vane information ka headmaster vane information kana mwana akutaura nemwana ari pachikoro saka headmaster vane information and information ukazoona yakusva kumapurisa it means kuti headmaster vanayo ndowanisa information kumapurisa saka tokumboti vachitiudzawo kuti mwana akutaura nemwana ndiani. Saka imi mama zvamaita matipa go ahead yekuti timu ifambire handika pakanaka mama tinotenda mangwana zviri kuitika tine timu riri paZimbabwe indenda zvipira kuti ndiende but taura kuti tinganonoka kumirira kuti ndibve kuno tinganonoka saka pane timu riri paground ranga vambotitorera tichifamba nhasi ndikati it's not safe since kuti nyaya iyi yapublic knowledge handimaona yakuzikama kwese handi sumuka kwakachena makuseni handi plus jeki angasati akubatika anga achitsvagwa so tina madam bosi tina joy tina jeki tine timu yamadam bosi vari kusimuka mangwana makuseni vakananga kwamutare handi tatobvunza kudhara kuti procedure inofambiswa sei handika and we were told procedure hatichagoni kuitaura palive kuti zvinofamba sei but vachiinda mangwana havasi kuenda kuhondo kana kunoisi mangwana vari kumboenda kunonzwisisa kuti zvakafamba sei pachikoro hakuna hondo hakuna fight kunonzwa zvakafamba sei kuchikoro nekubvunza vamwe vana kuti zvingangove zvakafamba sei handika then from there tozotangira ipapo we are taking advice yatapiwa advice yatapiwa iyi nevamwe vanhu vachi high ranking people kuZimbabwe ikoko advice yavatipa ndoya tiri kufamba nayo
Animona saka mama mangwana imi ndokumbura futi muzonzi forward draw nas mchingodona pano phone number number same mapurisa aita nyaya idzi because vachasvika police station vachinotsvaga mapurisa aita nyaya idzi tizoti kesi yave papi since vatanga kutokufonerai kudai aiwa ndofunga kesi yaane progress animona tuchihwava pavanoenda mangwana kuti kuri kunzi kudi asi vachaita malive variko imimi kana muri kubasa dhondowari isusu will keep the lives for you pavanenge variko vachaita malive variko muchazozvionera mhinduro dzinenge dzichitaugwa ipapo vachataura futi naheadmaster vacharamba kubata pano mangwana hapana kutiza saka tisina hedu basa nezvekudaro because team riri paground riri kunodi richanotaura naye paground ehe saka mama tinoda kuti mumire rambai muri brave rambai makamira muri kuda closure muri mai 9 months is not a joke. It's not a joke. You're a mother. You have the right to kuziva kuti mwana wenyu akafamba sei. And the chikoro is supposed to be a safe place for vana. Kuti vana vakaenda kuchikoro they are protected. Muri kusina Africa kuno kumuri kushanda pai mama. Tinoita zvekutengesa. Right. Muri kutengesa muri kuno ku SA. Muchishandira semu vana ivava. Muri relaxed kuno muchiti vana vakachengetwa kuchikoro. Kustruggle tibadire mari dzekuti vana vaende kuma boarding school and then also muzoti mwana haasi kuonekwa. I don't think chedai ndiri ninika out denda ndiri intora chokwadi ndakapisa chikoro denda atizosungwa ndapisa chikoro mufunge anomaona paitizoti kahondo chaisina kumira zvakanaka kuti mwana anongonzi 6 months mwana haonekwi right now hauchazivi zvokufunga kuti mwana aripo here ari pai mwana mupenyuka zvakamira sei hazvichazikamwi. Headmaster ndofanira kuprotecta mwana vari kuziva kuti mwana abva kumapurisa handiti vari kuziva kuti vakarova mwana iteenager mwana uyu was just a teenager chaiva kuita kuita ziso pamwana kuti vana zvikufamba sei but now zvakundiraiza ma-eyebrows panyaya kuti foni inowanikwa blanket roshaikwa patirine question mark muri kuzviona tikatanga nekusaramba dzavo dzaheadmaster iko zvino tinorasa kesi tombomira timu rite zvataudzwa kuti riite zvine mutemo andika chandinogona kuzoita inini kupostirai papeji rangu pana because ndiko kuZimbabwe ndichakuisirai picture raheadmaster nokuti ndinaro ndariwana ndichakuisirai picture raheadmaster pamuvaone headmaster kutora nezvavanhu andimaona then totangira ipapo saka mama mangwana imi sununguka henyu mwari vakuitirai zvakanaka mwari vachengete mwana live wherever you are please show yourself mai vakuvashungurudzika mwedzi yawandisa uri pai wangwari mwana wechikoro unodhipenda nekupuhwa chikafu namai uri kudyei uri kupfekei uri pai where are you sure ndashungurudzika wadikani mwana endi update in everything why asikundi update kuti ari pai ko why kusauya kumba aimbotiza kumba here mwana mati aimbobva kumba achienda samwe zvamusingazivi kubva kumba achidi like zvokungoti aenda samwe kwamusingazivi hasi mwana kana anobvuma kuenda pako wani haatodi wow chero kuenda zvezvinoita mateenagers boys zvekuti anoenda kustreet kuenda kuroad kudi haasingana veizvozvo ende kupinda mutakshop haisitombori ekesi nganzi iishu hombe because taingozvitawo even nesu takatozviita izvo kupinda mutakshop aningeri kesi yanga akamboita pachikoro hapana kana kuti ndine ripoti yandakambopiwa yekuti mwana wenyu ati zvakati kana kuti andisati vana vanonyengerana kuchikoro kunonyengerwana vanhu vanonyengerana kuti ngatidai musikanzwa wakupedza kunyora wakupedza unyora rega ripoti musikanzwa yakadai apo ungoita ari muchaunga achifungoti pamwe obata obuda iye oga zvakawo but mama imimi zvimunonamata were ndinonamata ndoenda uchisemkoti right because takudawo kuti even tibatsiro tizive muone tizive kuti mwana ari papi kana zvichima timonopera chechi yamugodhi chimbo kuchechi vari kuti kudii kuchechi vari kuti mwana ariko kupi mwana mupenyu saka kusaiziwa manje hawaisi kutaura kuti exactly place ndekupi because vakumbodawo vanhu vamwari vanombozamba kupota chikubatsirai vachionawo kuti mwana aripo here ari pai kana paripo vanogona kudana mwana wacho kuti adzoke kumba vaiti kuti adzoke because kana akakonana nevanhu kuchikoro there was no need kuti atize kumba kwenyu hamusi makakonana ndemba makakonana naye imimi muchiti akatiza pamba imimi taiti pamwe ari kukuvengai kuti makamurova zvino hana kunesana nemi akanesana kuchikoro imamustoripo muri kuSouth Africa uko 6 months ongoshayikwa 6 months mwana asingadzoke kumba no something is not right ndopedzina ndakufunga kuti no vanhu vakauraya mwana wangu because wai vari kuramba futi kuti mwana akarohwa vari kuzvirambirei hatisati tadedi kuspekulata kusvika ipapo mama
asi ngatimbopai kuti mwana aripo somewhere because vanotaura zvakasiyana siyana asi mimi samai vemwana anditika tikutsvaga mwana just prepare yourself for anything anditi muri mai I know kuti zvinorwadza but just prepare yourself for anything outcome ichabuda iyoyo ingozvigamuchirai then iposotsvagwapo justice nokuti 6 months it's a long time from a teenager kunzanzi ashayikwa angodisappear aenda just like that nokuti chirode anga ari kuhama ipi kana kuti ipi hama ingadi yakati reach out kuti no mwana andinaye kuno hakuna hama ingagara nemwana womunhu 6 months maimbe vakasingazi achichinjei achifekei achidlei hakuna zvakadaro just prepare yourself I have ndine vanhu vakachibhuya kuwhatsapp kwangu achitaura zvakangwanda ndachidii but for now asati ada kutora ruti yavangu achitaura asati ada kufunga along those lines toda kufunga kumalines ekuti mwana aripo somewhere timboona kuti zvakafamba sei alright mama regai ndikudonedzei then ndichakupai link moziteedza nyuma comments amuda kuona mucomment section then team mangwana inenge chinda malive anenge ariko tichamachengeta kuti nitomuzoona zvakanaka mama murara zvakanaka wow yeah this is heartbreaking guys this is heartbreaking guys this is heartbreaking from a teenager kunzanzi akura link I'm trying to take the link up yekuti ndivape like that yeah ndarwadziwa guys but anyway ndozviripo so let me just not talk too much anditika ndingoti mangwana pane timu riri kumuka makuseni rakananga madam boss Jeki Ngarande Joy nyika dzino netimu rimwe rekwa madam boss timu ranofamba naro vari kunanga kwa Mutare mangwana andika kumbonotaura pachikoro nekunzwa ndo patatapa tiri kutangira apa tikuteedzera procedure yataurwa kuti titeedzere anditika timbonoona kuti zviri kufamba sei so you see the power of social media after malive anhasi vanhu vachita malive akasiyana siyana kumapage kwavo vanhu vachitaura a lot about nyaya iyi finally mapurisa akazoguma kutaura navo February if I heard correctly vachindiudza February all of a sudden vasimuka nhasi vanerana actually ndifunga vanga vachitirawo kufona handimaona zvatanga tichitawo pafoni yamai ava isingapindi handimaona vazovabata usiku uno vave palive apa kuti vati tawana lidhe kunzi mwana wenyu muriko kune kwaari uri kutaura nomwe munhu ari pachikoro handizivi chiregai tinonzwa timu ri kuenda mangwana kuti kwavari kuenda kwacho vachanotadzwa here mwana achanobuda here ari kutaura na okay vana madam bosi vatosimuka usiku unowo vakutoenda okay hanzi tavi vatopinda parodi asi zvanaka vana madam bosi vatosimuka usiku uno vaenda because ane maprograms akewo let me try and call ye vatosumuka usiku unowo vakuenda this is what we call unity ndo zvatinoda izvi madam makutorwa pasi well done ndikutora Jeki anzani Joy then mhosva atada kuenda na mhosva wow yeah saka Jeki mhosva alright no problem pakanaka madam boss fambai zvakanaka fambai munyasha muprotectwe muti amuri kushandisa mwari ngavaichengetedze musvike wow vadona I think network right so hanzi kwakwenda Jeki kwakwenda Joy kwakwenda mhosva TV kwakwenda madam boss so we have 5 socialites vasimuka 5 influencers vasimuka kuHarare presently vananga vatosimuka izvozvi vatosinga kuti vakwanise kubata kwese kuda kuendwa mangwana sekupiwa advice kwataita hanimaona vatosimuka izvozvi vakuenda ndosaka ndisingasavaoni mumacomment section umu vakutorana kuti varove pasi guys big up to team iri shout out to team iri guys vapeiwo sando dzavo vari kurarama this is what we want muZimbabwe ndozvatinoda izvi tikabatana kudai guys tinoenda kure ende zvinhu zvakawanda zvinogadzirika tikabatana kudai animaona saka tinoda kutenda guys vasimuka vaparodi keep on praying for them kuti pavanofamba vachinosvika rwendo rwenyasha
nyasha dzerwendo dzifambe navo vanosvika zvakanaka handika tozonzwa kubva kwavari kuti zvafamba sei mangwana. And before we take any further consult guys, we consulted kaudzwa steps. So asati asvika patatamboti vhefefe redu kari ari kuti maplakati kudi. Okay, hello. So sorry Auntie Melly, nanda kutara na Jake. Alright. Na Jake manje. Alright. Kada kusumuka to kudai. Alright, pakanaka. Pakaipa. Chifambai hapana chinoitika, fambai munyasha. Okay. Fambai. Sharp. Right. Saka vasimuka vainda handitika tinovapa sando dzavo. Thank you Mosha TV. Thank you join now. Thank you for joining. This is for a good cause. Thank you. And apa pakadai so paniswa ma differences paside. Pakadai tofamba because mangwana it could be your child. Handitika it could be your own child mangwana. Unongochida urubatsiro rokadai. Kana timai ava tasinga vaziva tivazive. If we could do for my ava, we can do it also for you. Handika, we can do it for anyone. And thank you very much. Tinotenda. Handizi kuti pane here umwe mubvunzo wamunoda kubvunza kana anything that you need to say, and then we start from there. If it's something that you want to say, but for now tichiri kumufamba nemasteps saka tikuita zvataurwa. Hasati tasvika panyaya yekuti takuita chaizvo tatataura panapa tikatidai hasati tasvika ipapo. Hasati tasvika ipapo. Asi vabereki vese vane vana vari kusend Matthias kwatsonzi, I think you need to reconsider safety yevana venyu. You need to reconsider safety yevana venyu because this zvaitika kumwana ushu handika mangwana azvisika muti mwana wani. Moreover, there are lots of stories that are coming out of the school. And Department of Education, Ministry of Education, tichauya regaiti mbotanga tanosvika paground tione tichasvikako tozonzwa kuti kese yemwana yakafamba sei. Tikuuya kana vasina kunowana mhinduro inogutsa uko mangwana, tikuuya ikoko tonzwa kuti ndizvo here basa reDepartment of Education nderei. Harisiriro here kuti zvichemo zvakadai kana zvichinge zvauya ikoko munotora muactor. Zvino kana pasina muchingoti zii basa reofisi nderei. What is the use? Tichakupushai kuti muite basa renyu. Sorry yenyu to say this vakuru vangu, but we will push you to do your job because murimo mapawa, it's your job. Chakusundai kuti muite basa renyu because matiza kuita basa renyu mega. Matiza kuita basa renyu mega. Right. So guys, thank you very much. I think I'm signing off now. Let's just keep our fingers crossed. Takamira and ndakudzai guys, ndikuramba chikukudzai kuti it's time we voice. It's time we speak up. We cannot be silenced forever. Hatigoni kuramba takanyarara. We can't. Ngatisibatane tisumudze muromo uyu. Ngatisimudze kana pane nguva pato tinonyanya kungwarira paduri sehuku handiti. Kana takuda kunyanya kungwarira ngatingwarirei panyaya dzekusunza muromo idzi. Zvanyanya guys. A lot is happening in our motherland yedu yaya. But we are scared to talk. Tinochka. Kuchka kutaura. No guys. Let's put our voices together. Let's make it one voice. And tichamanikidza vanoda kunzwa kuti vanzwe voice redu. Tishinda takadara. God bless you guys. Mwara kuite zvakanaka. Let's meet again tomorrow. Tichipanana update yenya. I think mangwana when they are doing my lives they will do it kupeji kwa Madam Boss or kupi. Anyway guys, kana vatanga please in case ndendi siri ku panguva yekana tango na phone trackers and butter. Update me guys, just take me what one to kufamba settings kwewo. Antika it's a teamwork including you guys. Muri kuma phone kwa muri koko ma voices enyu mukuto comment koko ndo voice ra tukutodairo. You don't have to be on the ground. You don't have to buda pa spotlight. Zvamukutoita izvozvo zviri right. Antika. So guys, God bless you and mwara kuite zvakanaka. I'm signing out. Thank you.